Henshow TV. Henshow TV. Sasa. Leti gani? Wewe video ya mabira mjana mchungo na imbori video yangu wewe. Kana imbori. Wewe mchungo na mchungo wewe unamfungia baba sasa. Kana imbori video ndiye anozimba yanoimba. Nuko na video ya nimba yuyo. Yanetsa baba social media bese ringota wewe mzini. Bimba yanetsa ndio muri kuona yebo baba social. Kana imbori video ndaninga ngori video ndingakapfeka kuti. Alikasema nambopfeka kudaro baba social. Kana. Ende madzokoro isvinge mchungo na bula makagara. Kana iziriyo ndi asiriyo lindewa. Andiki baba social nditomboda izvo mukuzvinzwa. Aisiriyo video. Aiwawo. Kusazira chitsivo. Kusazira chokudikwa. Kusazira nambomonwa iri maisosi. Sasa mtu anataka kujikera baba social. Kutonamira Sasa isithambusaza nomono angandondokana. Muno ungani pay. Andikasaza noti 25 overaport. 25 overaport. 25. Wezona madeza werwara pandaipika. Ndebiyakaza nyonakaza. Lemona saza 75 times anambo muno saza. Imi baba sotaurezwa munoziya muri kuzvinzwa. Sure. Arisosaza munodya mazese 75 times dzedze kumona saza mundutsa. Just by looking ndononofuza nomono. Aiwa tibvire yu 75 times. Makangungwa Mira tabuita sesi. Uida se watanga tsirika kutanga kunonganyama. Asoma zvitire inei. Takatiti. Somu kuti bvutire nyama tinoda kudya sadzere nenyama inini. Takatiti andakati nini panapa ndinotanga kunonganyama. Saka kunonganyama ndamushungongera nyama ine mimojo na nyama yangu ndonga vanhu vachingodya kutotanga kunonganyama. Kati tikudyosedza nenyama iyi. 10 musuwa ndendovata chinonganyama. Zvine statistics kezvo. Zvingori nai. Basi mutatoisa tiri chirungu tusina basa sepakudya mukuzvinzwa. Aiwa. Ndingoti iwe tomboti tashanya muna vaenzi. Handiti. Bona tikutapuwa sasa tatukudya. Levona mukadzi anononganyama ndonzi murume anotonga nemukadzi. Mukadzi wakangana ngombo nyama zvinoenderana papi nekukutonga ini. Ndakazvona. Kana kumusha that day mama wakatozondibvunza kuti kuyo mukadzi wakanotanga nekunonganyama mukadzi waidi. Nyama auziva kuti kana iwe wakutoda zvekutanga kunonganyama wotomukira. Wakutoenda kubasa. Wotoshanda. Woendera kubasa manje ndatanga kunonganyama. Imi baba Susoka kana mune nyaya dzenyuka tauri nyaya dzenyu chete. Kutotera nyaya dzinangana nebasa rezinai. Shumuri mengurunga mirizikire nyama. Nyama chaiyo. Basi musana ayo musana uri kupita tatatenga huku tati ini ndirodya iwe unoziva kuti ndikatenga huku munototarisana musana. I'll be looking for that bag. Baba Susoka nyama inyama ngatidye. Musana kana tizodya ngatichaudya. Aiwa iwe wazvinzi watodya uri tsotsi ndokuziva watodya musana wangu. Naudya kupi naini. Watotachira uri kupi musana iwe. Aiwa utibviro ngatidye inyama ngatidye iwe uri. Ndinofa kudya musana. Ndinofa kudya musana. Aiwa ndosati ndakupika ndimasuyamidzi baba Susoka. Munonetsa mufunge.